TENCEN. Mwana unda kuigira present. Idzi zinonzi Mbira. Wakambodziridza? Panaka chakuita kabendi kedu tiri 2. Tichiridza Mbira. So vanotita hapana. Ande tinoradza mama mfana. Indinoradza mama. Yo. Muri kuita noise neko. Ndisurprise mfana ndina mutengera Mbira. Surprise yo yamaita na baba TENCEN. Mfana wakuru vachizwa Mbira mutengera Mbira. Aiwa kamusaita se muri serious ere kuti matenga Mbira. Ndiri serious. Aiwa majokes amuri kunditsira pahazi right. Pane chakaipa here. Ndafunga kuti muri kutamba kaini. Aiwa ndisi kutamba. TENCEN. Ipapa Mbira. Ndati ipapa Mbira ndisi kutamba newe. Ipapa Mbira. Atidi Mbira panapa ndakazvitaura kudhara kuti panapa atidi Mbira zvinhu zvemashavi. Zvinhu zvemashavi isai kumbira dzenyu. Baba TENCEN handisi kutamba. Handikutamba ini ndiri kondakita nimozvona. Ndine wandadodzivigira wandati kumirisa. Ndirimupa Mbira dzake saka ndadangu wangu. Matambira muri kuita hasi right. Ndati Mbira dzenyu handisi kudzida panapa. Mwana wamusamudzidzisa Mbira zvinhu zvemashavi. Isai henyu natsai kusebedza kuseruka handisi kudzida panapa. Mashavi adzo ndadangu wadzodini wasa hashwa. Sho baba TENCEN murume mukuru mukanasa kuuya nembira panapa. Munoziva zvamuchaita ka dzirongedzeko mangwana makuseni mubve nadzo panapa handisi kudzida panapa mazivende ndisemba aiwa ndichadzisa kumuridzi wadzo mama aiwa nawe nguti aiwa kana muri kuisa kumuridzi wadzo ngadziende kwadziri kuenda kwete panapa ya Gwenya Mbira Baba TENCEN ka makasimuka rini kwarara varume makasimuka rini ndiudzei musota kasumuka iwe chi dara ini ndibozwa yaze mabha aiwa but makafona pabhodha mukati na 6 teta mujobek itotenda kuti ndakachichengeta kune vakati Gwenya Mbira wangu alright miatone nai okay miatone mutofara ipapa okay miati munzai nawo mashavi ako mashavi kutasi kandi akati mashavi ndiani kandi mdara wangu chingaita chichikunziko mashavi chingaita chichikunziko mashavi alright ndibvunze piano kana Mbira ndeipe mashavi piano saka piano ndo saka mashavi saka meurati iridzaisa muda kuridza ndiwo muda kusamuzasi alright aiwa ndipe ndikuridzire ndine song inonzi Noah no exactly song iyoika ndakaridza neMbira inotizo tsvakai Jesu achawanika tsvakai Jesu achiri pedyo ichasvika nguva pambira udzanyatsokuridzira nemugona alright Mirai pane shavi rabudere ipapo hai mashavi hapana saka manje moti ndee mashavi kuti chi ndo tozvishandisa kakawavisa kubva kumuzangara dzimu izvi zvinda kundoradza muri yangu video yenyu paYouTube madam ndoda kuti ndikuradzei imwe video yeMbira munongosecha kuti Noah Mbira dziya dzataishorwa chinde dzemashavi dzisiri dzemashavi chete dzatova negospel saka kungoti gospel chaiyo kungoti Noah Mbira hai Noah haikona aimbozva kuti Mbira ndatoti dzemashavi panobuda zvakapera saka kuti masevenzisiro auda kuita chinhu ndo anobuda ari aunoda nokuti kati mashavi kapacho zvemashavi nezvemashavi saka kunacho gitari unoshandisa mashavi asi une Mbira hakuna anga achimboziva kuti Mbira inoshandisa pagospel izokaiso inzwai bhiti racho inzwai unowa kuti ndava muspirit ndava somehow haikona mungazviziva ndiyo Noah yatoziva iyo Noah ndiye kakatotamba naye matopeni nekuti kati ndokura nekumasunday school ona yaroka manje neMbira haiwa alimazivoni saka taibhirei chaiko kuti mashavi izokaiso ndokugumira munzira nekuzvidza pfugama unama
Noah, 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 Noah. Yakupinda. Aiwa kutekenyedza. Ndokugumira munzira nekunyepa kukama ulama teshua ndokugumira munzira